Kuno Midlands. Kune masisi mashana. Mashanu anodikanwa kwatinokwikwidza ekuparliament. Muno mukwekwe mune maviri. Imwe iri kugokwe, imwe iri kugweru, imwe mberekwa ndizoshanu. Saka ndanzida kuti vaviri vomuno mukwekwe vauye pano. Igwe nomuashanu Zanzi prazi. Prazi chaurura. Chaurura. Wegona. Wegona. Bagira paje chichova. Chikai kuno. Vanodyira paje kuti vakavaone vaenzi vachiri kure vagomidze sadza. Ibe. Musaoni. Saka uindi musoni. Muno muziva nini? Muchamutsigira. Hallelujah. Uyo. Chaurura. Chitova. Vana majira panze. Kusha kuti vaini vakasvika vasina wele pasha mongo. Vaini vana chipasha mongo. Uyo. Atendi. Muno makambe mune makangatwana ku kwekwe syndrome nevakomana vaviri vandakazorambidza kuti vamire uyai pano Dala Yes, Dala Nakanos. Mukwana nemo nenyina. Brothers in arms. Brothers in arms. Dala plus Kanros is equal to my brothers. Dala plus Vakomana vana vangu vose mweya warigeni vakamba vapinda asi pavakanzwa kuti mudhara atiye mirai vakamira saka mweya warigeni watama mavari Baba vana vangu ndinovada vose voshanda navo upenyu huripo tichavona mberi kwatichaenda kwaiko zvino ndatimbomirai vana vangu vakateerera ndozvinodikamwa musangano wezanupiefu